Wabva kupi? Shamba. Shamba kupi? Gold mine. Ha? Gold mine. Gold mine. Come on. One of the talk. Uri uri. Eh? Ombe Kupokana unogara kupi? Chiparari. Kupokana zvokuti uri. Une varume vangani? Chiparari une varume vangani? Vakawanda. Akaita nyaya iyi. Ana kupinza pamwe pamwe. Chama, zvataura kufunga here? Wati uri. Uchitaura nyaya yako manje wasapinduka. Uyo akauya achiti kwandiri hanzi ndakarara naye ndakamubreaka virginity. Ndiyo nyaya yakawira kwandiri. Hanzi Hanzi ndakarara naye ndakamubreaka virginity. Saka iwe ukuti chii? Kwamukuwana. Wakamana zizimwe. Ndakarara naye. Wangarara naye. Handina. But haana kutanya kurara newe. Atanye kurara newe. Aiwa ati ati haashandii. Ndozvataura kuti. Iwe ndozvawakuita. Iwe watoona kuti akukunyepera. Kuti chiya. Anonyepa nokuti paakauya kuti tizosvike kuno Eh. akauya nenyaya yekuti hanzi ini ndakarara naye ndikamubreaka virginity. Iwe ndakubvunza iwewe kuti Chiparari mune varume vangani? Vakawandisa. Vakawandisa. Uyu wakambonzwa anopenga? Ndobva apenga manje. Pavarume vese vari kuTiparari apenga manje. Ndobva anongedza iwewe. Ndozvatovapo. Ngatotanga tambomutesta brain. Saka isu chatakuda manje. Vauya nani mwana? Vauya namama. Mama uyai mutibatsire kuti musikana akambosangana nedambudziko here remunyika raakungofamba achipuma puma vanhu vasina mhosva. Aiwa, haana dambudziko remunyika. Mati mati. Haana dambudziko. Waya naniwe. Waya naniwe. Eh? Nani? Uyai ukama. Na mama wako. Pane nyaya iriita pano. Ikundiramba kundiita. Haina haina kadhati kaina kumukati. Haina tembo kana pane nyaya. Apa pakundirambira. Uyu musikana ati chii? Ati uyu akundiramba kuti handizive. Saka mhosva iri pano. Ndiwo mubvunzo wangu. Pakudanana kwavo. Hamusiri makukwira dare. Uyu musikana akwira dare rake. Ava kuti chii? Ramba uri asesi. Usapinde munyaya yemwana. Pane zvekuleka panyaya. Chii? Because inini ka ndakarambwa nemusikana kana mukomana wangu akandiramba. Ndikamukwira haisi mhosva. Ini kwandiri haisi mhosva. Nekuti mukomana wangu andiramba. Kana musikana wangu andiramba. Ingave mhosva. Haisi mhosva. Inini nemukomana uyu taidanana akasvika Ah, ah. Ndipe nyaya yako. panyaya Usatsanangure. Awirire kudare mwana wangu. akandibreaka virgin ndainamba kobhadhara kurundiramba. Akakumanikidzira kurara newe. Iye akandimanikidza. Inyaya yanditikira. Ngative vatongi. Tembo, ngative vatongi. Uyu mwana kana amutaura kesi yake. Handizivi kuti ndikupa mazwi here. But kwandiri haina kundijekera. Kubreka virginity problem here. Eh? Kunani? Vaidanana vana. Ngaataure nyaya yake sezvairi. Tinzwisise. Ini ndinoda kubatsira but hakusi kugona kutsanangura. Because ndikufungidzira kuti nini ka. Pane tit for tat. I cannot lose you. Nokuti ndinokuda. Izvozvo manje. Ndaida kudzokera kumusikana futi. Ndoda kunzwa kuti iwe wakaenda kumba kwemukomana uchibva kumba kwenyu. Ndakaenda kunze andibreaka virgin. Ndatonzi nevabereki vangu enda kwemukomana iyeye. Saka aifanirwa kukwira dare pakati pako iwewe nababa ndiani? Sinzi nyaya wakaisa kuvapi? Nyaya yangu vabereki ka. Vabereki vaziva. Vabereki vaziva kuti mwana wedu akanganiswa naangana. Pauturu hwenyu aifanira kukwira dare ndiani? Vabereki. Vabereki. Iwe wazokwira sei? Wakusvika mubereki. Aiyo. Ndana wabereki wacho. Rega ndikubatsire sisi. Kana ndiri kukupa mombe, ndoda kuti mubereki wako baba vauya. Kana ndiri kukupa. Asi nyaya yake, inini nyaya yakaita zvekusunga. Ndosaka wanga uchishaya kuti tipe nyaya. Hauite kapiri zvekuti ndatini hapana match up, match inyaya hapana. Tini. But anyway, iwo akamusikana wako. Eh? Nguva yakareba sei? Mwedzi. Nezvemwedzi naizvozvo sisi. Akuda kuti akubhadhare usikana hwako hwakatambisa ndizvozvo. Ndizvozvo. Iwe unorara naye. Tori virgin. Eh? Aiwa kana adaro unomusekera. Ndiyewo kana usiriwo ndizvozvo. Iye ndiye. Ine handisa kuti tisvike pakuti ngatitarisane. Because right yake. Kasi kana ada kusunungura munyaya yanga andiwa uri munyaya andotarisa. Eh? Wakasunungura? Azvangofana. Sikana. Kangani? Kawani. Kumba kupi? Akauya nemota. Akauya nemota kupi? Kumaini. Maini kupi? Shamba. Right, ndobaita sei? Ndopa akabva andibveka futi. Pai. Mota. Eh. Mota. Eh. Makaita ndomakaita izvi newewe. Eh. Makaita sei? Ai, anopa Tsanangura tsanangura makaita sei? Isu toda kuziva chokwadi makaita sei? Akabva neni kumba kwedu. Takaenda kwaakapakira mota yake. Kuti munoma reduce. Pauri mautaura sezvazviri. Eh. Vanopakira mota kusaidi kuchikoro secondary. Secondary shamba. Eh. Ndobva asvika bva paka mota yake. Inini handitori pafoni, ndinori paWhatsApp. Vanditi unza foni iyoyo. Vana tiri kuda yeye. Zvikanzi unza foni iyoyo. Ndobva ati huya kuno. Anga anoga mashure. Bva kwaanga ari kuita. Mota yakaita sei? Anga nehonda futi. Ndobva ndabva nditi indoda mari yangu. Because Saturday achinanga ati kwanzi ndikuya ikoko. Ndobva ndamuti handisi kuda usauye. Zvikanzi inini manje ini ndabhadhara munhu chi ndabhadhara munhu mari yangu kudhara. Saka ndoda mari yangu kwauri. Munhu ane kahonda fiti kake kaanokumbira kahonda fiti kacho. Ndobva akuya nekahonda fiti kaye. Ndobva ndamuti uda mari yangu uda mari yei. Mawagara paipa. Ndakagara mumota imo. Front seat. Eh, pakuti front seat. Kunyaya yakazoitira. Yakazoitira mumota imo. Pai. Back. Back. Wakasumuka sei uzviziva maintentions ake? Hausi mwana mudiki kai? Une makore mangani? Ndine 21. Wakasumuka sei kuno back seat? Kuziva maintentions emunhu. Kuti intention yake yange iri kurara newe. Wakazoita back seat. Akati uya kuno titaure nyaya yedu. But kai intention yangu wanayo musoro. Kana iwe uri musikana iwe. Wakanga wakutoziva zvanoda kuita kwauri. Because back seat hakungoendwa kamutemo. Unongowachisikana. Woziva back seat. Acho wakatamba no. Ndakupindura mwana wangu ipaatauri umhandara tese anonzi mukadzi wese akatakura umhandara zvataurwa nachifu kuti hausigona kutaura uyo ari kunyebawo kuti achiri mukomana kunyema asi iwewe nyaya yako uri kuirasa pakuti umhandara haubve kawanda haubve kamwe chete umhandara mhandara chete haubve mhandara kachi kawanda iwe wataura kuti wakara nemukomana ikawanda kuti mundiretserere kana ukangukunyeba kana chiri chokwadi umhandara haubve kawanda ari mwana ameno kana tichinyeba madzimai Amai pamwe ane mugoti. Nyaya iyi yakaitikira mumota. Teererai. Uyu anga akagara kuback seat ndizvo. Ko anga achidhiraivha motikari ndiani? Uyu akatosunga paidhiraivha mota akaenda kuback seat ini asati ndakagara kana ndakagara ndine foni yangu. Saka akubreaka virginity ipapo ipapo. Ipapo. Eh? Ndopakandibvisa ipapo. Izvi zvacho. Asi iwewe muzukuru, ndeuno munhu anonyepa zvekuti iwewe wakagara musiti uye asiya steering aenda kubheki okuti uya kuno iwe uchiziva kuti rizei rinoruma iwe ukuda uende ikoko. Hamuna kutanga zuva iro, kuda kutambisa dare. Uya next time ukuona mfana tarisa musikana. Ane makore mangani? Ane makore mangani? Eh? 22. Your face is very innocent. But varume handingati innocent. Muisirei mombe dzake mbiri mfana. Ndatsvaka mhosva yake ka. Nhasi ndikuona makezi acho akawanda. Ane kaku une kakubika kaunako mukati menyaya yako. Amai nditenderei ndokupai mombe mbiri. Ane kakunyepa kari mukati menyaya yake. Haana confidence mwana wenyu. Maona makisi ese ataita evana vese vabva munomu. Uyu haana confidence. Chandaona ndechekuti uyu haana kubviswa neuyu mwana, asi uyu akarara nauyu. Kunyeba here? Aiwa, ndiye akandibvisa. Ai. Makaita sei? Chii chamukasa? Pandakatesta ini ndakazoona anonzi pedi ranga ndakapfeka ranga rine ropa nezvimwe zvinozobuda kuita. Pamusoro pedi waipfekerei? Wairwara here? Ndanga ndabva kuchechi. Aiwa, pedi waipfekerei? Kuchechi ka, iwe musikana zvako. Pedi. Mawatopinda papo pedi. Waipfekerei pedi? Nzeve, nzeve. Amai kabvumba makandirivhese zvakawanda. Regai ndinotiwo mufana. Uyu musikana uyu unomuda? Wamusiya. Kasiyana kusiyana mombe dzako mbiri. Handisi kuda une uchiti nini mambo zvichoda kutariswa. Eh? Iwe mukomana uyu angasapera kozi. Anga asina. Enda unotariswa. Akanga apera kondomu. Akanga asina break. Asi saka asi kana anga asina kupera kondomu. Chimbonosainira mombe dzako ozoita zvauda kuita. Tokumirira tokunodzoka uchitariswa. Aenda. Ise 250 pamombe. Ndokumbira. Una sabhuku here muno? Sabhuku aenda? Sabhuku Makoni uyai. Asi, itiendei nyumba. Ndinozokuzoda mukomana iyi. Iwe mufana una chishodzwa here? Iwe mufana. Handina kachecheudzwa. Ese mupira abude. Eh, una chicheudzwa here? Kuti zvezoitwa vanhu izvi kudhara young. Amakonde. Ai, it's okay, I'm in Toshiba naAmakonde ende naye kumotors. Isimuka mwana ndapedza. Ndati mombe mbiri 250 pamombe. Tikambata nemhosva two months time anenge abhadhara masuwa amai. Kasi akunotariswa. Mune muno murume amawaya naye. Musikana. Ari. Musikana ugoti manje. Sabu, sumukai. Sabu Makoni, sumukai. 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 Toshibaro. Yakati chokwadi chokwadi. Masumuka. Masumuka. Enda unokubura chokwadi chenje manje. Taura yangu. Ini ndanzi ari kenge uyu, ari right. Ari right. Asi haana chakaitwa. Haana chakaita. Eh. Mukomana. Iye mukomana. Ndozvaoniwo inini ndabva ini. Akaitwa hapo hatsinge pasi yakabata. Ai nditani tsinga iri right. Eh, tsinga iri right. Bvisai mombe mbiri. Haisi mhosva yangu amai. Taurai. Kumba kwaamai kwaabiyanga taenda nemwana mutokambati huyai muzvitoro vakanditi vane nhau yavakatsanangura pamusoro pemwana wavo vachitaura kuti mwana wangu inini akarwa nemagetsi saka kurova kwakaita nemagetsi haa mwana wangu inini akatokanganisika zvakanyanya vakataura kuti akatombotizirwa nemumwe mukadzi futi saka nhasi uno manje zvozi achiri mukomana iye akambotizwa rimwe mukadzi akaenda. Manzwi here amaenda kubatsira uyo anogona kunge akatizirwa nemumwe mukadzi asi mukadzi wacho ari mukadzi asi mwana wenyu ataura kuti uyu ndiye akanditanga. Andambokudzai kuti mwana wenyu ndiataure chokwadi kuti ndakararwa asi inini ndakamborara. Uyu musikana uyu amai dati ndikuda akatambisira nguva akarara neni ndanga ndimubhadhara. Kana muda kuti inini ndimukomana uyu ndimubhadharise, ndimubhadharise nekuti akarara nemwana uyu. But mwana uyu haasi musikana. Eh, imimi ndimukutaura daro. Uyu haasi musikana. Mamusikazisiva. Mamusikazisiva. Eh, kana uyu akarara nemusikana uyu ndo nyaya mungataure nezvayo but haisiyo nyaya yauya mudare. Inini handitoda kuti mudzvanye mufana. Yaburitsa umbowo, handina Iwewe uda kubhadharwa nokuti akarara newe. Zvawanyepa kuti akanga ari virgin handiwo sisi. Wanga uchishaya nyaya ende musamonaka nzvimbo yekabushu musakumuri kwamambo kungobhadharwa. Hakusi kungobhadharwa zvakaoma. Akarwa nemagetsi kasi haana kufa. Handisi kuona paakatsva. Munhu wese imi akatomborohwa nemagetsi. Amai, ndakubvunza yekuti akatadzirwa pakati pemusikana iye nomubereki akati mubereki. Dai nhasi ndimi mamukagara muchitaura nyaya utadzirwa kumwana wenyu. Ipapo papotseka nokuti nyaya iyi haisi yakapi. Tatongobvira kumashure kwesoko kana kwasabhuku takatobva kwasabhuku ndowati ndisvike. Sabhuku wenyu akutadza kuita nyaya. Akurasisai. Akurasisai. Inini mafungiro angu ndekuti sabhuku namufana wawira. Maonero angu ini. Dai mhofu hamutongi nyaya. Pane nyaya here? Nyaya yamambo yabvira kare ichiedza kuitsvaga ndichiishaya. Uyu dai anga achiuya achiti zvinhu anoda madamages ekuti zvo akarara naye uyu. Tingadai tagona kuwana hwema hwetsoro. Asi kuuya mudare achitizvo ndakabviswa humhandara nouyu mumotokari. Motokari achinge pabva humhandara mumotokari macho musiti kuye kunotozotsvagwa mvura yekutozodikira. Wozosuka imomo. Saka angadai achitozi akazochera mvura yechikusuka masiti paine humbowo hwekusuka masiti wake. Saka angadai ataura dare zvakanaka nyaya yake yanga yakatambanuka. Uyezve kana ichinge vanhu vakuenda panyaya dzemambo handisati ndaona mukadzi aenda panyaya yekubonde akubackseat aine pedi pedi rinenge rabviswa ende pedi rabviswa harichadzokera futi kuti rishande rapera basa. Handisiri ndavhara nyaya. Havashande muno ava ndikuti mofa. Vanoshanda rimwe basa. Ndafara ngo ndaona uri kuona kuti mofutaure. Mfana wangu apo ndakumbokubata kuti usazorara nasikana vese. But handina mombe yandokuti ndokupirei. Ndomupirei. Amai pirei dare renyu. Iwe ushamari nyaya yako hapana. Amai pirei dare. Ndikutoshaya. Ndikuzvishaya. Amai uyai apa handichada kukuonai muno mudare. Ndomupirei. Ndakutongonzwawo tsitsi. Shamari, kana ndiri kuchaja kana mombe mbiri dzacho kana makadziwana kuti hamakura dare. Amai, mombe mbiri kuda kumwana ivirgin. Andilo ivirgin. Nyaya yandingatotaura ndekuti aita musikazwa nemwana wenyu. Uyo mwana ari kudzorera kuti mukomana anomuda stereki. Handiri kufungidza kuti mukomana ari kuramba mukomana. Ndozvo zvandiri kufungidzira ini. Kuti achada mukomana uyo akuti ini handingarambwe nechituko chake. Ini namai ndiri kungomupa mombe hwani handisi kuziva ndeyei. Ndiri kutodzungaira kuti ndeyei. Uyo haana kura uyu mukomana uyu haana kurara nemwana wenyu. Uri kutambisa nguva musikana. Wanditi wanga uri virgin saka haana kurara newe because mukomana ivirgin. Mavirgin mairi shuwa mungabanda nevese mushaya wari usana asina injari. Maiva kune mainjari vese. Zvinoita here? Sisi, enda nokupira regero ramai vako. Ndati ndikupira amai vako. Uyu mwana wakana ari virgin. Amai imimi ngatitaure izvo. Zvokwadi, mavirgin mairi asangana. Mukungei chimboonewo picha kuti kumirira zvamambo. Dai ari wenyu mukomana muonekwa akakwana. Ndapedza mai, endai kumba ndakugarisai kuti hapana pekubhadhara. Marwadziwa. Ngavakwire dare.